Vamunoonawo vari mumastreet ava, vamwe vacho vachitengesa musika, vachiita zvavanenge vachiita. Most of them, vazhinji vacho, vamwe vacho magraduates, vane madegree, vamwe vacho manesi, vamwe vacho madhokota ipapai, handimazviona. Vamwe vacho ndana makanika, handimazviona. Vamwe vacho maticha, handimazviona ka. Vanhu vakabva kumacollege, kumahigher institution, handimazvinzwisisa. Vanhu vamwe vacho vakabva kuuniversity, handimazvinzwisisa. Ndobva vabva ikoko, ndobva vashayirwa mabasa negovernment kuburikidza nekuti maindastry akavhara, iyo government yacho hapana zvairi kuita, yatenderedzwa nematsotsi, handimazviona ka. Vakati no, regai tichienda mumastreet tinodi zvedu tiwane kuti mhuri irarame, isusuwo tiwane kurarama, handimazviona. Ndo vari kubatwa rafu kudai so handimazviona ka. Saka imimi vanga vari mumastreet, magraduates, machi, pfekai magauni enyu musi wa31, handimazvinzwisisa ka. Munofanira kupfeka magauni enyu ezvamakadzidzira. Uyai mumastreet makapfeka magauni enyu, makasumudza maplacards, handimazvinzwisisa. Toda kuenda kuofisi kwaGarwe, kunofanira kusvikwa kuofisi kwaGarwe, handimazvinzwisisa. Kana achinyeperwa nevanhu kuti aiwa musi wa31 kuchange kuchishandwa mahumbwe emhando yepamusoro iwayo, handimazvinzwisisa. Achaiona kuti maZimbabwe ka havana kupusa zvaanofunga, handimazvinzwisisa. Ukaona zvinzi maZimbabwe akadzidza, haana kudzidza kuti apatiswe naMunangagwa, handimazvinzwisisa. Haana kudzidza kuti apatiswe naMunangagwa achitambiswa sinjonjo naMunangagwa nembavha dzake dzakamutenderera, no. Saka magraduates ese asina mabasa musi wa31, pfekai magauni enyu, mubata maplacards amunofanira kunge makasumudza. Kuofisi kwaGarwe kunofanira kuendwa. Asi ndapota vana veZimbabwe, ndapota mayuthi, musabreke zvinhu zvevanhu, musalute. Nyika haivakwe nekuluta, nyika inovakwa nekudemonstrata in peaceful. But whoever anezenga avhura shopu yake musi wa31 ari kuti provoka. Kana ukazotorerwa zvinhu zvako, don't blame us. Takataura kudhara, takati zvikoro ngazvivharwe, takataura takati maindastry ngaavharwe, takataura takati mashops ngaavharwe, handimazvinzwa. Kana polisi ngaivharwe, bvisai zvimainifomu izvo nezvibhutsu zvakapera, muuye mujoine vanhu. You are one of the people vari kusafa, vasiri kuhora. Kana even ukanzi uri mupurisa une mukadzi kumba anoda kudya, kana ukanzi uri mupurisa une mwana anoda kuenda kuchikoro, kana ukanzi uri mupurisa iwewe pachako unoda kudya, unoda kupfeka, une mubereki ari kumusha ari kutambudzika anoda kutengerwa fertilizer newe iwewe, but wotadza kuita izvozvo, uchibatiswa zvimboma izvozvo zvamunotumwa naMutamba, muchipiwa zvimboma zvokurova vanhu. Muri vanhu vanoda kurarama, handimazvinzwisisa. Saka musapatiswe, you have to think about all those guidelines, handimazvinzwisisa ka. Saka fungai nezvaizvozvo, ezvi ndichitaura kudai so, handimazvinzwisisa. Iwe kana uri musoja, handiti ka, una amai, handimazvinzwisisa, una ambuya anoda kuchengetwa, handimazvinzwisisa, une mwana anoda kuenda kuchikoro, handimazvinzwisisa, despite kuti ukapfeka uniform iyo yemakomba iyo, but think about those guidelines. Une vana, una amai vari kumusha anoda kutengerwa fertilizer, handimazvinzwisisa. Iwewe unoda kupfeka, iwewe unodawo kurarama zvakanaka. Saka usashandiswe nevanhu muchitumwa kunzi aiwa ndai munoita zvakati. No. Ipapa tichipinda mumastreet totogadzirawo neupenyu hwako, handimazvinzwisisa.